transporter wacho nakadozora ndiye aimutransport. Saka pandakatanga kususpect ndatanga kuona mumba kuti pane zvikuitika zvaaisiita mukadzi asi zvangachiita. Ndikati iwo mukadzi pane zvinokuita mazuva ano sikunzwisisa. Saka angandipindura marafu chichi. Saka ndakushaura kuti zvekufamba sei. Ndikati hakuna mukadzi anodai so asina something zvaari kuita. Saka mumwe musi ndichigeza abva mumarket. Kwizvi zvinhu zvirikubuda zvinhu abva mumarket zvizoita vakadzi vese. Saka ndaingosuspect pane zvikuitika mumba hawendi nemabonde. Ndikati pane zvikuita. Saka ndibva ndaspota ndibva ndachega ndise foni yangu pacall divert kuti foni ikaramba kupinda mufoni make inouya kwangu. Saka pakauya kutauni there is true kadozora ndibva ndifonera because ndakacalculate ndakatofungira kudhara kuti ndiye akuita madhiri mukadzi wangu. Saka pakauya kutauni mukadzi wangu anoti market inopera kuma10:09 bva ndaziva kuti kuma10 o'clock kana vaita madhiri ndopa vanobatika. Zvava zvandishamisa kuti akwambuya vanopinda mulojumu vari kutsvagira uyu handina kumuudza. Ndakaramba ndakanyarara takaramba tiripo ipapo kanguva kapfupi kubva ndaona vakadozwa vachiteera vachipindawo imomo. Inini chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakafonera mufana wangu ari kumusha anonzi Brian Kent. Akati Brian, zvandaona panapa handina kuvhutsikana nazvo. Ndaona mukadzi waAbhi achipinda muloji pachitora kanguva kakubva ndaona vakadozwa vachipindawo muloji. Kune nyaya yawakasiya wachitaurira pano, nyaya hachigone kuitora pamabyaitoitora kuti ipinde munzeve dzeuyu. Toda kuti iwe wakamboitaura uidzokorere yachinzwa dzokorora nyaya yako. Alright. Consolidari. Alright. Ini ndichitanga kuzomangarira kadozora pane zvandandaona kune mukadzi wangu aita zveanda zvemarket zvekuuya achitengesa magundi nemagaka nehundi. Saka transporter wacho nakadozora ndiye aimutransport. Saka pandakatanga kususpect ndatanga kuona mumba kuti pane zvikuitika zvaaisiita mukadzi asi zvangachiita. Ndikati iwo mukadzi pane zvinokuita mazuva ano sikunzwisisa. Saka angandipindura marafu chichi. Saka ndakushaura kuti zvekufamba sei. Ndikati hakuna mukadzi anodai so asina something zvaari kuita. Saka mumwe musi ndichigeza abva mumarket. Kwizvi zvinhu zvirikubuda zvinhu abva mumarket zvizoita vakadzi vese. Saka ndaingosuspect pane zvikuitika mumba hawendi nemabonde. Ndikati pane zvikuita. Saka ndibva ndaspota ndibva ndachega ndise foni yangu pacall divert kuti foni ikaramba kupinda mufoni make inouya kwangu. Saka pakauya kutauni there is true kadozora ndibva ndifonera because ndakacalculate ndakatofungira kudhara kuti ndiye akuita madhiri mukadzi wangu. Saka pakauya kutauni mukadzi wangu anoti market inopera kuma10:09 bva ndaziva kuti kuma10 o'clock kana vaita madhiri ndopa vanobatika. Kadozora ndibvadi ndibva ndifonera anzwa voice rangu ndibvadi ndibva akata foni jere kutanga ndamufonera maisimba kadozora kufonerera zvanzahani yatakada kutaura newe ndibva akata foni there two vauya futi kutauni. Saka pese pauya kutauni kadozora aindifonera ndikamuudza kuti iwe kudana nakadozora achindirambira. Saka pandikazotanga kuti iwe chirega kugara kumberi because mota yakadozora ndinotakura nakawanda ndobva nditi zvebasa rei zvogara kumberi. Ndikati usagara kumberi nguva mota mune vanhu vakawanda gara mushure kugara mumabereki iwe seuriwo unogara kumberi. Ndobva ramba zvabasa rese chichi. Saka iye manje angakupota achiti akubva kutauni ainge ari kumberi then kana mota yakusvika kumba obva kumberi oenda kumashure vanhu vanenge vari mota undiudza kuti mukadzi wakwanga ari kumberi but mota yakusvika. Saka iwe uri kunditsotsa kuti zvandikurambidza kuita navo. Saka musi wakaenda kuchikuti manje. Saka uyu muzukuru wangu Grey anoitawo zvekupilot muzukuru wangu. Ndibva ndati Grey shamwari mukadzi wangu handikumususpect pane zvikuitika kutauni ndikumbura kuzosport zvomukadzi wangu handisi kumunzwisisa muzukuru. Saka ndibva
aenda mukadzi wangu akuenda kuchikuti mazese aenda kuchikuti ndokumusha kwawo saka paenda kuchikuti ndobva ndasimuperekedza kutara oenda kuchikuti saka musi wakaenda kuchikuti ndobva ati ndikuenda kuchegutu ndikati uenda kuchegutu sei iwe uchienda kuchikuti handi ndikuperekedza sezvatoita mazivese kutara akaramba kuseni ma6 ndobva kuchegutu kuno ndobva ma10 kadozora ndobva ndifonera angonza voice rangu dzakati ndivana maisimba ukupi zvanzi kuchegutu ndikati kuchegutu kuma10 kuno unofanira kuenda kuchikuti chiri kuitika kadozora kufonere ndobva ati aiwa ndikati kadozora kadataura nini ndobva katafona ndobva ndazofona kuma 12 maisimba wakuchinwe here zvanzi asanda kuchinwe ndatobva kuchegutu ndikuenda kuchikuti this time akudzoka aindisindifonera futi amuchinhoya achiti ndakudzoka ndomutambira kutara kati musi woyo haana kundifonera akatambirwa nakadozora patara ndikati ko ndakatona munhu asvika waya nani kadozora ende musi wakauya ikoko vakadzi vangu ari mota akatogara futi kumberi akabva kumopodzi mota yake inenge azara but anga akatocreata space kudhare kuti mukadzi vangu agara kumberi vakadzi vangu vatori mukumba vakataura kuti mukadzi vangu aya akagara kumberi saka vandamubvunza one nyaya ikuitika iye mukadzi anyikangozvafurarafura zvizorit saka musi wataka wakazobatwa nyaya ndaifanira kuyazobhuka huku dzangu kuno saka iye mukadzi ndobva ndirambidza ndati mukadzi aifanira akauya nemagundi nemagaba ndobva ndati ini ndoda kuenda wangu unobhuka huku dzangu todzoka mukadzi akandirambidza zvanzi azviti ndinobhuka ndega inozoenda mangwana tikati aiwa zviitika indikuenda nemari yangu kana ndiende makuseni munoenda nekumaketi munoenda kumaketi ndokutora mungoita madrenyu amunoita mazvese ndikunobuka huku dzangu todzoka ndanzi azviti akandirambidza ndobva ndaramba ndobva ndasiyana nazvo ndobva ndamboa $100 oenda nobhuka huku tinge chikafu auya zobhuka huku ndobva ndazomufonera kuma10 ndakatoziva kuti nyaya dzoitwa kuma10 mapedza maketi ma10 o'clock ndobva ndamufonera maisimba wadii panga pakanyara kuti z ndikamuti uri pai uyu pano pakanyara sei ndobhuka huku ndikati aunye uri muloji ndobva akatafona auya kumba achingouya kumba vandatonga uri muloji zvanzi akana ndachibhuka huku zvandinetsa saka musi wandakazo ana mai amono wakauya nawo ini pandikazosvika kumangwana kudzanga bhuka dzacho ndobva ndati ndoda kuzosvika kudzanga bhuka nemukadzi wangu akadai mutema mupfupi akadai zvanzi aiwa ukwidzidzi munhu akabhuka ukwidzi munhu murume vakati aiyo but stay ini namba ndo dzakabhuka bo ndandabhuka dzimwe 25 dzandada kuwedzera dzimwe 25 maisimba ndodzi akazowedzera 25 dzacho ngati idzi iri zita rangu zvati ndizvo but munhu akabhuka ukwidzi murume ngatauraita zvino basi chini pano saka vakadzi vakauya zotengesa namaisimba mumaketi vakatotaura vakati munhu akabhuka huku dzenyu bosi pandainetsika ndakati munhu akabhuka huku dzangu ndiani bosi handisunga zvinonzwisisa zvikanzi munhu akabhuka huku dzenyu ndikadozora akapiwa $100 namaisimba zvikanzi ndanimubhukira huku ubva nditengera chikafu handiti saka munhu iye akatozofonerwa tiri kuda zvisho akatopupura kuti zvishuwa munhu akabhuka huku ndikadozora apa maisimba akaifona chiti panga ari kuloji pandaita kuloji aindaibhuka huku but iye asiri akadi akabhuka huku saka pakazoya nyaya uyu muzukuru wangu pakazobuda nyaya kuti abatwa kuloji uyu pakazondiudza uyu nyaya yacho ndandatoona kudhara bcause ndandatomufonera maisimba kuti ndikati uri kuloji saka pandikazoudzwa nyaya kuti abatwa kuloji ndandatogara ndatoona zvishuwa kuti ndo nyaya iripo mafambiro akaita nyaya right. changa chingoteerera uchitiimbira zvaro taakuda nyaya yako nyaya yangu iri kuti ndakazoudzwa nemuzukuru wangu uyu kuti aone mukadzi wangu achipinda muloji nakadozo uyu ndeumwe uyu but bei akanembe saka greya ndiye akaona here kana kuti akaziva grey ndiye akaona vanhu vachipinda muloji dati akaona here kana kuti akaziva akaona vakadozo
makaonekwa muchipinda muloji kwete makanyeperwa makanyeperwa here hongu chitakanyore bata zvakaitika musi uyo ndakabva kumba toita zvekupilota tichitora vanhu vanouya kumaketi vakandifonera zuro wacho kuti mudzimai wangu ari kuenda kumaketi ndikaenda makuseni. akakufonera ndiani? Ivachapunda. Ndikasvika pamba pavo ndikalodha magunde nemagara ndina vakadozera vakuru tikauya kumaketi. Ndikabvapo ndikaenda kunotenga manhangire ekutestisa ndikaenda kuchemistry iri mukoma kana baba mukoma nekuda kuti nditi ndinotestwa pachirwere chemukondombera. Ndichidzoka kubva ikoko ndisvika matingu ndomba ndinowanzopaka motikari yangu ndakatofonera vanhu kuti handei ndo zvandowanzoita kana nguva yakwana yekuti tiende kumba vanenge ndauya navo vaiva makuseni ndinovafonera kuti wamwana time dzaenda handei muri papi gadzirai tiende. Ndakuzonzwa kunzi takumba maonekwa muloji muchipinda muloji na Kevi Muchemwa na Sameri Machingura. Grey Muchemwa aroti akandiona nichipinda vakandiona nichibuda ndikevi Muchemwa na Sameri Machingura ndikati vandiona nguvayo ndichipinda nemunhu nekubuda kwemunhu. I think maminutes edare rekutanga rakamiswa kuti dare rero ripere vachiti toda kuzoona mawitness aKevi Muchemwa naSamuel Machingura. Ndo dare rekutanga tiri kuHurunakadzi. Saka zvokuti nyaya yataurwa yekuti kubhuka huku vakawanda vanondibatisa mari kuti ndanonitengerawo chakati musi iwoyo handina kana chandakaita panyaya yekuti kubhuka huku kana nyaya yekuti $100 endai munobhuka huku. Vakapedza kutengesa zvinhu zvavo vakaenda kunozvibhukira huku ini ndasingazive kuti pane dzimwe huku dzakabhukwa ndasingazvizive zvavari kutsanangura. Saka kuti nditi ndakatora mari yavo yanga ine mukadzi vakandipa inini ndikanobhuka huku ndakatoramba padare rekutanga kuHurunakadzi ndikati mari yamuri kutaura handizivi kuti ndakaenda kunobhuka huku handizvizivi. Ndapedza. Kevi Muchemwa ari Kevi Muchemwa Samuel Machingura ari Greya Muchemwa ndiye akaona achibuda akaona achipindira achibuda vachipunza akaona wachipinda vagreya pamusoro pevangu munenge mune nyaya yamunhu munenge munhu akaiona ini mungapira udare kuona kwenyu pamusoro edare ini pane zvinhu zvandaitambira zvaibva kuHarare zvatumirwa nemwana wangu saka vekombi vaiuya nezvinhu zvacho vakanditi handisi kupinda hatisi kumira mutaundi iwo unotoya pamarobhotsi ekutanga tichipinda muChegutu. Saka nanga ndiri kuRengo vakomana ndibva vafona vachiti taakusvika muChegutu
vakomana vekomi ndobva vafona vachiti takupinda muchegutu nanga tine mukomana uyu ndovanga ndinaye ndiri kurengo saka takatozobva kurengo kuti chimhanya kuti tikwanise kubata chikombi pamarobhotsi. Saka time yandakasvika pamarobhotsi ndasvikomira pamarobhotsi ndobva ndaona adzimai vemukomana uyu vachikrosa road pamarobhotsi vachipinda imba yekutanga iri pamarobhotsi nechimupanda vachipinda imba yemahuswa yekuti ine jurahoro yeuswa vachipinda imomo. Inini zvava zvandishamisa kuti akwambuya vanopinda mulojumu vari kutsvagiri uyuyu handina kumuudza ndakaramba ndakanyarara takaramba tiripo ipapo kanguva kapfupi pfupi ndobva ndaona vakadoswa vachiteera vachipindawo imomo. Inini chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakafonera mupana wangu ari kumusha anonzi Brian Kent. Akati Brian, ndaona panapa handina kuvhutsikana nazvo, ndaona mukadzi waAbhi achipinda muloji pachitora kanguva kakubva ndaona vakadosera vachipindawo muloji. Zvandinetsa zvanzi izvo zvatorimo. Inini ndobva ndabata foni yangu ndobva ndafonera anonzi Samuel Machingura ndanga ndauya naye kumaketi. Saka time yandaimufonera Samuel Machingura anga atosiyawo foni yake mumota mangu pachaji iye apinda mushowa haana kukwanisa kudayira foni. Inini ndakatozongofamba kubva kumarobhotsi ndatambira zvinhu zvangu ndobva ndaye kuenda kwandinopaka mota yangu. Ndakasvika pashopi inoitwa pawadzanai ndobva ndaona Samuel ari patiu naKeva ndobva ndavati vakomana munoda here kuona vanhu vekumusha kwedu vari muloji. Handina kuvatsanangura kuti ndiani nani. Ndati munoda here kuona vanhu vekumusha kwedu vari muloji. Vavati tinoda handiti vadati inini chifambai makadai makasvika marobhotsi pane jurahoro yeuswa momira ipapo munochawaona vachibuda. Inini handina kudzokerako ndabva ndakuita basa rangu. Vakomana vakazodzoka vadzoka vati tavaona Samuel Machingura tavaona naKevi vacho. Inini hakuna mumwe munhu wandakashambadza nyaya iyi kunze kwokuudza Samuel naKevi. Ndivo vakazonoshambadza kumusha kuti ndo zvaitika kuno. Inini handina kushambadza kune munhu chero munhu handina, asi ndakaudza Samuel naKevi naBrian wandanga ndakafonera. Then kubva kwazoitawo Fani Nyoni ndiye akazoenda pamotokari yakadozera vachinonongedza mukadzi uyo vachiti zvawaita zvese zvaoneka. Ndo zvandinoziva izvozvo. Vakadozera makambonongedzwawo here munyika? Makazonotestiwa sei after nyaya iyi? Hadikutestiwa before? Handina kutestiwa panyaya iyi. Ndakatotestiwa musi wacho wanzi waitwa nyaya iyo. Pamba sina kuitika nyaya. Ini nyaya ndasingazivi. Pamusoro wemambo. Kana tichiita nyaya ngatirege kutenderera hatingorova ijwa. Mambo pataugwa nomukomana Agrippa Sarasikipa tsvukanidzwa. Hatibatei manzwi. Manzwi tikabata taziva nyaya pari kuenda naika. Zviri pachena ari kutaura kuti ndakazoona ukapinda mukadzi ukapinda murume vokumusha ikoko ndobva zvandiomera ndobva udza vamwe vame vakadzoka vakati tazviona tingadombowo wakati munhu achitaura wakachena kudai. Zviri pachena nyaya ini kuona kwatiri kuita vamuchemo makaenda ini kuona kwanaita vamuchemo havana kunge vachiteera vanhu vakabata poindi yavo vamuchemo aendera mubhizinesi. Saka mubhizinesi mako haura hazvirambidzi vanhu kuita zvinhu zvavo. Saka mai ava vakabva vapinda hava muchemo wavo vaona vakati mai ava vagopinda
paimba ichitengwa Satani sei. Vakabva vaona bhuru futi achipinda kuimba maSatani. Ndovakati wo ndocheche yevanhu ava 9 ndopanotora imwe necheche yevamwe vavo ndokubva vaona chechi kuti ichokwadi ndo yavanopinda. Ndopatiri kuonera nyaya yedu ichigumira. Saka isusu manje kuti tifambe sedare tive nechokwadi tinoda adzimai vacho vari kupiwa. Adzimai vakaenda kuchikuchi kudare manzwizere tiri kuvada kudare nokuti mazuva ano mutemo weadultery kana vakadzi vari kuripiswa saivava vanotonanga kutotungamira kuenda muchinja kuti waonekwa vabvisa hembe kudhara zvakadaro vanenge vada kutaurawo vakaona vamuchemwa ndevatauri iwe mukoma ndiwaina vamuchemwa kai wakaoneiwo unonzani mwasulu ikutaura navo ndizvozvo zvandakaona. imimi uyo momuzivero momuziro pane patakaita dare reku ratakauya kuzoita muno muriai takashaikawa mawitness. Inini pandakabuda munomu ndaenda tichingobuda munomu tichingosvika pamberi anonga panga pane windmira ndakabva ndafonerwa neadzimai vekuazo andifonera kudaro ndakabva ndadayira foni ndaifidza kuti customer yangu irida kutakura. Saka ndakadayira foni ndakati ndiani ndikati ndine mukadzi wachapundo. Ndakati mukadzi wachapundo ndikanzi wapedza kadari vandati iwe kubvunza murume wako kwete kubvunza nini. Ndikanzi handiti ndimi manga muri pamudari macho ndofunga ndamai here wemukadzi. Ndobva watora foni ndiudzirewo mukwasha wangu kuti chii chikodzero chikuita kuti asiwe mumba nemukadzi. Chii chikuita kuti asiwe mumba nemukadzi. Kureva kuti ane kadora. Adaro foni yakabva yatorwa neadzimai vauyu ndobva vatanga kundishaudha vakandituka vachiti uchafa chete ndichachisiya chimota chinenge coffin icho ende unotopafa chete. Ini ndakanyora message inonga irimo ndakangoti aiwa tosangana kupolisi ende mangwana acho ndakabva ndauya ndabva ndaenda kupolisi vanandoripota nyaya yangu kupolisi kuti ndatukwa ndichafa chete. Then polisi yakamufonera anzuya kuno kupolisi mukadzi ndizoti akupi mukadzi achoti ndinouya nazvino asi taura but nyaya iyi ndakaisa kupolisi. anekadora mukwasha namwe vakakaona chii wataura nyango nguva yakareba ngumiro wavo vakatozora vakakaona sei amoni pane mubvunzo hapana kuri kupindura kuti vambuya vakaona kadora nemukwasha sei but uya anoradza unoziva kuti pambondidedza achiti ashamwari ndine nyaya yangu unoziva kuti uradza kuti wambondidedza ukandiudzira nyaya yako apo ukati ndikakubvunza ukati mukadzi wacho aripo uruziva ukati asi ari kusaidhi kwanu vamira zvisha handivo wambotaura neni mukadzi wacho nase asipo iko zvino apewangoita aripo ukamboda nogedzera pavakadzi vanga vari pazera ataunzwa mwana ndati ari kusaiti kwechikomo anosaida kuti tifambise nyaya iyi hambirekare munoonawo sei wamuchemwa uchapupwa wavo watsikirwa nemumwe ukuwanzi kuti kazhinji munhu anenge ari sezvaari wana achipa uchapupu pane
tarisiro huru inonzi 30% hanyepo ndokutaura kwemutema tozoti kwasara 70% ndoyatingati kana tinoiti beta we can debate it from any angle, but nyaya chaichaya iripo ndekuti tisina uchabudiwa vakazoona vachibuda ava zvokupinda kadozora wazvinzwa here kuti wakapinda yavari ndakapinda ina asi ngati wazvinzwa here kuti vari wakapinda ndazvinzwa saka pari zvino ugere ipapo wakapinda asi uchazobuda apa handiti ka wazvibudisa asi pari zvino wakapinda utombotaura kuti wakapinda uchiteera medhemu yakapinda saka unenge uri kusaidi kwemhosva kadozora ukunzwa here kudakara wazvitakamura zvinonyanyi kuti ipedzi mambo vagone kuitonga vachipedza taakuda kevhe apa samira apa nemukadzi kunyanya mukadzi wenyu baba ari kutotenga mhosva 1 kuchiisira upenyu hwumwe kuti anyarare chokwadi kudefending the cause of justice imhosva kutiretera munhu asataure uchapupu hwaanoziva imhosva yaari kupara 1 2 kutiza dare richimudeedza kuti azopupura kukana pane vanhu vari kufonana imhosva futi saka tichasubmita mawitness summons zviri official ekuti kana aramba can be sued by the statutory law pane mitemo yenyika unosunga munhu anoramba kupupura kuti vanhu vakatisana toushandisa iyoyo imwe stage yachaita iyoyo saka pari zvino I'm postponing your case pending notice. Kanchiti pending notice ndiri kureva kuti anytime kana starting from any hour from here munoona kuti wadi call for attention. Mapanzwisere vakamangana mapanzwisere mawitness kana chiti pending notice kureva kuti anytime kana paitwa notice munenge muchidiwa kuti tizopedza nyaya iyi vanhu vacho vese varipo plus we are going to issue mawitness summons for these other 4 vasiri kuuya kudare renyu kuti vayoozipedza. Then panoti anonzi Sameri. Ana Sameri vakaroora kwakadozo. Patakaita dare rekuti chituku musha. Haana kana kuda kuuya kudare akati ndotaura pafoni. Kufunga vanazvo zviri pafoni zvaakataura pafoni. Mukuwasha kwakadozo. Pane zvaakazotaurawo pafoni. Kudare hamufunga kuti anokwanisa kuuya. Maererwa inzwai tati dare ndo rinovadedza hamuchavadedza imimi kuti uyachiti kuti vakudedzwa nedare kuti vazopa ukoo hwokuti vanhu vayanani kana avarambira dare mambo vane simba rekushandisa statutory law kuti vatunzwe nedare nemutemo kuzopupura nyaya dzavo. Right. Dare ratopedza unopiwa dheti rekuzozoka zvese zviri pachena kasi zvagara dare rangu zvakare kutukwa kwakoita nomudzimai kuvhara chokwadika kuramba kuya kwebaba kuvhara chokwadika zvese zviripo tave nazvo kuno kusauya kwavo okuisa sei vachisungwa nedare vanonosungwa kunogara 21 days ko zvemahara nedzere kuti usada kuzoti pausapupu chete uite sei umbo wangopedza zvirizvo zvavafanazvo tinoda kuyambira vari muno kana uri witness uya uzowitisa zvawakaona because ukarega uri witness wakutosungwa because uri kuisanisa vanhu kutaurwa nomutongi kuti wakutoshandisa mukati mechi
nenharaunda kutiyana nenharaunda kutaura chokwadi chawakadii chawakaona muridzo mukadzi uda kutaura ndada kuti mukadzi nanambuya vari kusaidhi kwechikomo bcause ndine maaudio vakandisendera tichifonera namai vacho vachinifonera vachiti mukadzi wako takumupa kadozo atori munhu avasungisa munhu wenyika munhu wamwari iwe uri ukomurenda uri wenyika uri wamwari mambo ndiye ari pamusoro penyu yese manzwisisa saka manzwa tichiti kana adiwa usamuzoni adiwa iwe regerera kuramba ndiyo ndozvazvinomboita waramba kautira adiwa chire uchadaka naye asi iye kana akambotorera iwe achatorerwa nemakezi akawanda akadaro saka nyaya yeyi ndoda kuita adjane handisi kuiposponda ndoda kupai 1.5 hours adjane modzoka mambo vanenge vasvika kuti vazoita finalize nyaya mombonomira panze mogara panze mambo ari panzira